ukaenda kuGweru hospital guys, hakuna mbedza wekuti vanhu vavati, hakuna panadol rekuti vanhu vanwe, hakuna kana latex glove rekuti vapfeke manesi achikwanisa kucheka nhumbu yako kana kubata maronda kana kubata varwere vari kuendako. Ukaenda kuParirenyatwa hospital the same thing, ukaenda kuMasvingo hospital the same thing guys. Izvozvo zvega izvozvi mai vako vane BP kana wakura, vazhinji vanoatakwa neBP kana vachinge vakura, madepression aya, dementia, vanhu vakuru vachinge vakura vanoatakwa nezvirwere izvozvi. Right now vanenge vachida mapirisi ekuti vamwe BP every day. Kuenda kuchipatara mapirisi aya muri kunzi ndai munotenga, enda uchitenga hari tangiri pasi pe$10 ka $10 zvichikwira. Iwewe dola rekutenga muriwo chero unenge usina, dola $2 dzekuti musi wayo utengawo 2 pieces dzenyama kuti vana vadye unenge usina. Ndo nyika yatiri kurarama, ndo nyika yedu yekuZimbabwe iyoyo. Mumarodhu mumakomba vanhu vapera kufa nemaaccidents guys. Maaccidents aparadza vanhu muZimbabwe. Rodhi dzakangodaro hadzigadzirwi guys, hadzigadzirwi. Vanhu vari kutambura kuZimbabwe. Mvura chaiyo. When is the last time that you saw water on your taps? Makaguma kuona mvura rini? Munondiudza kuti all these years guys kuchinzi hakuna mvura hakuna. Dei demu rakavakwa rinogadzirisa rinoproducer magetsi nemvura and everything. Munofunga kuti dei vanhu vasina mvura here mumatepu? Takura tichivhura mvura matepu isusu, tichiumwa mvura, tichiwacha, tichidini, tichitoita magadheni ekurima. Mutauni hamucherwi nhingikiri tsime guys. Kucherwa kwetsime mutauni kutadza kuti zvatadzwa, patadzikwa zvachose, patotadzikwa zvachose, and no one is saying anything about mvura dzoke mumatepu. Munhu wese ane mari yake kuzvina kungozvisira bhoho kana pampo akanyarara. Ko vasina mari vanoisa chii? Ko vasina mari vari kurarama sei guys? Vari kurarama sei vasina mvura? Kumira apa zvinoni chinorodza nechekuti mutauni hamuna mablay toilets, hakuna mapit latrines toilets. Saka nawo kusina mvura vanhu vanoteredza sei? Ndosaka zvirwere zvotekeshera mukati menyika yedu yeZimbabwe. Tarisai muone vana vari kuparara nemutoriro. KuZimbabwe kune education guys, vana vakaita madegree vanawo vakaita madegree zvokutodaro, asi panguva inoi vana vari kugara pazvimabridge, vanomuka kunogara pabridge vachingoimba zvisingazwisiki. Munhu mwana wese kuzoba kuimba dancehall yezvinyadzi anenge achingoimba dancehall yezvinyadzi repa akagara pabridge, because ndo zvega zvavanokwanisa kuita. Mitoriro ndo yega vanenge vachikwanisa kumbosvitana. Mwana graduate anosvika pakusvita mutoriro, anosvika pakusvita mutoriro chaiko nokuti chekuita hapana, mabasa hakuna. Makambani arimo muZimbabwe akawanda, anofanira kunge achipiwa kuvana ava kuti varane makambani aya, kuti vashande makambani aya. Anofanira kunge achipiwa vana ava kuti vaite production munyika yedu, mari tenderere munyika medu, but hazviitiki. Because nyika yedu yakurana nemaChina. maChina akapinda munyika medu akainveta pese land yavo vanta zvavanoda munyika medu pese every company ndeyemaChina. China haribhadhari 1 2 guys, China haritauriki naro 2. China they don't learn your language yedu chechiZimbabwe Shona, they don't talk Shona. Hati maona chavo vakauya kuzomora, vari kumora chitora upfuma dzokera nawo kumusha kwavo. Look at maroads ekuChina, tarisai maroads ekuChina, tarisai mabuildings ekuChina. Makagona china kuchinza hakuna magetsi here ini, makagona chinza hakuna magetsi ariko 24/7, asi munyika medu hamuna. Vari kutora upfumi vachienda nawo kunyika kwedu. Vana vari dzenyika zvenyika zvitambura. Tikataura moya motituka, munogona kufokasa muzvisina nebasa rese, kugona kufokasa mukutukana, kugona kufokasa mukuvengana, kugona kufokasa mumunhu asingadyi kumba kwenyu. But look at our country, nyika yedu ine maproblems mazhinji. Vanhu vari kumhanya tizere kune every nyika. Munhu weZimbabwe kunyika kwauri hakusi kunyika kwako. Chero ukatonga katinini kunyika kuno kundirozodai hendo dai hakusi kwako kuko kuZimbabwe. The reason why you cannot stay in Zimbabwe is because of the situation iriko. Who doesn't want to stay in their country? Asingadi kugara kunja kwake ndiani? Asingadi freedom ndiani? Munhu wese anoda. But because of the situation economy yemunyika medu hakuna anokwanisa kugarako. Zimbabwe riri pese kusvika kuFiji uko Zimbabwe ririko, kusinawo zviriko Zimbabwe rakagara ikoko ririko. Nenyaya yezvinhu zviri kuitika, no one is giving a damn about whatever is happening. Anditika tinoona mota dzichipiwa vanhu zuva nezuva. Vaitei vanopiwa mota dzei? Mari yemota dzamakona dzese guys ikaunganidzwa, mota dzamakona dzimwe dzinodhura dziya dzikaenda kunotenga mishonga yekuhospital guys. Imagine kuti Parirenyatwa chipatara chikuru chinoenda vanhu vakawanda hachisimuki here. Ukaona ukaita dialysis chaiyo dialysis unotoenda kuSouth Africa, and nekuoma kuri kuita zvinhu South Africa kuti havachadi maforena, havachadi Nigeria, havachadi Zimbabwe, havachadi Congo, havachadi manje. Handika dialysis munenge makuita kumaprivate, make sure homwe dzenyu dzakasimba, nokuti muchasvika pakupera dialysis. It's a lifetime thing chaunongochiitwa, ichasvika pakupera mari, simply because public hospital haudiwi. Unenge uchinzi panapa tinoda munhu anenge ari legally in the country, and how many of Zimbabweans are legally in the country? How
many of them vazhinji variko vane mapepa but vazhinji ndo vasitorina mapepa acho handi mashona nyika yedu ngaigadziswe ngainake guys tikafunga izvozvo ukafunga zvikuitika munyika ukafunga kusafa kurikuita vana monudza kuti inini guys madrugs ari kusura achingoflowa munyika maria achingoflowa munyika nekushanda kuita polisi emzimbabwe yedu hamuzivi kuti mofunga kuti havazivi kuti aribva kumadrugs inini in your right senses do you think they don't know where these drugs are coming from? They know vanhu vanenge vachipinza madrugs but probably vanhu vakuru probably havataurwi vanava saka zvinonetsa handimaona kuti pataugwe vanongosiwa tasemone matageterwo akaita kutafadza uchidawo nanhasi is not yet scot free vakamutageta because he's trying kuti abvise vana mastreet he's trying kuti vabereki vagare zvakanaka madrugs anourayisa vabereki madrugs anoita kuti zvose zvidiwe pamba zvakawanda zvinoitika and we are quiet we are busy focusing kuzvinhu zvisina nebasa rese you tend to wonder kuti ndosaka asi takareiwa neakafa here kwakawira here bhutsi yasatani kunyika kwedu uko yekuti vanhu vese ablinded kukanzi guwa nhasi uyai kuita guwa ramberi unowana vanhu vakazara kudai maita guwa rangu munowani zvinhu zvenyika izvi nyika iyi izvozvi izvi zviri kuda kuti tiite support zvinhu zvigadzirike no one talks about it hapana vakamirira kuti takamirira latest chichiri kuitika toda gist toda guwa hazvina basa zvezviya zvinotaurwa zvichidarika handika hazvifi zvakachinja munhu ngatifokasei kune nyika muda kuenda kumba kwamuri hakusi kunyika kwenyu ngatigadzirei nyika yedu tinde kumba we are tired are you not tired are you not tired aiwa indoya ndichitaura zvandoda kuta zvandoda ndota zvandoda ukona ndanyarira I said to keep quiet but zvandoda ndotaura batanai stand for what is happening stand let's stand for our country Zimbabwe takura izvi takararama Zimbabwe tinoiziva takararama nguva yekumukaka nemabhanzi kuchikoro takararama nguva yemagetsi paunodira takararama mvura yemvura handika but what about our kids what about the generation to come what about the generation to come are you thinking about them let's not be selfish sometimes when it comes kunyika ikungondomuka chinge chingotaura we are hate people tiri vanhu vari hate tiri vanhu vari broken because sometimes zvinhu zvikuitika mukati menyika yedu but we focus on the wrong things come on tinozviti takangwara but hatina tinozviti takadzidza but tiri madofo dialysis uri kuida uri kurarama nedialysis uku but you can't focus your right energy your energy to the right channels. Come on guys, we can do better senyika handika food for thought zviri kwamuri information zvokuita naye muno ndimi muchaziva kuti maita sene information head bomuwe nezwa rakanaka.